Moroi shamwari dzangu. Welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako inokupa kunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekudzorera simba rako, reclaiming your power, uye nzira dzinokubatsira kumuka zvakare, kuvimba newe uye kutora control youpenyu hwako. Gara zvakanaka, bata mwoyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, dzimwe nguva upenyu hunotirova zvakaoma zvekuti tinonzwa tisingachina simba. Unonzwa wakarasikirwa neconfidence, wakaderera mwoyo uye usingazivi pekutangira. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kudzorera zvesimba rako kuti ufambe zvakare uine mutsva, chivimbo uye direction. Accepting your story. Kutanga kubvuma zvawakapfuurana nazvo. Kuaccepta hazvirevi kuremerwa, zvinoreva kutora control yezvaunotanga nazvo. Unobva wava kugona kufamba mberi usingatiziri marwadzo. Setting emotional boundaries. Dzidza kutaura kwete uye kuchengetedza pfungwa dzako kubva kune zviri kukurwadza. Boundaries ndiwo muridzi wesimba rako. Unodzivirira hate, exhaustion uye unowana emotional freedom. Rebuild confidence in small steps. Tanga nezviito zvidiki, kugadzirisa mubhedha, small task, small wins. Small steps build large confidence. Unonzwa kuti I can do this again. Chivimbo chinovakwa. Rewriting your internal voice. Shandura mawedzi aunotaura kwauri. Ndiri kusimuka, ndine simba, handisi kurasika. Voice rako remukati ndiro rinopa direction. Unowedzera strength, hope uye resilience. Choosing your next steps intentionally. Tora danho rimwe nerimwe, plan, idea kana action. Kusarudza zvine chinangwa kunodzosa control. Unonzwa kuti uri kutungamirira upenyu hwako zvakare. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kudzorera simba rako, reclaiming your power. Gara uchiyeuka kuti simba rako harina kupera, rinoda kudzorwa. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nekuteerera nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solution nguva dzose. Gara wakasimba uye rangarira simba rako rinodzoka paunotanga nestep rimwe diki.